once again. Hello, beautiful people of God. My name is Anesu and I'm from Philadelphia and I'm with Tinashe. And we invite you to our Divine Intervention Conference held from the 6th to the 8th of September at the 10 World Conference Center. This is the Harare West Province Conference. Tiri kuti uya imese kuchange kune vayimbi nemhando yepamusoro vachange vachibva kwakasiyana siyana pamwe chete ne dynamic pastors. Zvichingoreva kuti vashumiri vanoshumira zvinomwisa mvura vakadanwa panguva yedu. Isu chatinongoreva kwamuri ndechekuti be there, see you there, and don't miss out. Isu takutoenda.